Kasota. Mama. Ki? Mamkazi. Waona titi mamkase iye zvino. Andi makunzobudere ndanchiri ndakara. Saka ubudiki. Mama tokumbira mari yetu. Mari yechingwa che? Yekutenga kachingwa. Iwona nishuda leo. Iwari muyedzo chepa papa ne. Oda mari yechingwa iwewe. Audi kuenda kuchechi neni. Asi mari yangu inoida. Mama inini kumba kweda tinombokurira chipinda Roma inini handizvinzwisise zvekuroma. Hauzvinzwisise zvekuroma wakarorwa pavaroma. Wakarorwa pavaroma kai iwewe. Chinokutadzisa kupinda Roma panhu paukarorwa vachipinda chechi iyoyo chii. Oda kuti yako chechi iwewe. Isusu yedu chechi. Zvinoreva kuti you're still married kumba kwenyu. You're still married kumba kwenyu iwewe. Saka nei mama zvisizvo zvinini mari yechingwa ndipei mari yechingwa tingosara. Enda unopiwa chingwa kumba kwenyu kwauri married. Pana usi married nokuti hauteerere mutemo yepano. Wazvinzwa? Hauteerere mutemo yepano iwewe. Ye Roma chaunotukira Roma everyday chi. Chaunotukira chechi yangu chi. Saka uri kufunga kuti inini I'm wrong to go there. Unofunga ndakapusa inini kuenda kuRoma. Mama nditi chero kwandinonamata Mwari mumwe chete here. Ndati iwewe uriwe pano vana vangu vese nemurume wako kusanganisira nemurume wako muRoma. Vana vako vese maRoma. Iwe uri kuda kuenda yako chechi. What is that? Inini chala chindiudza panapa ndakatomudza ndikati inini zveRoma handizvikwanisa akati it's okay baby I love you wakadaro. Saka enda unopiwa mari kumba kwenyu kunopindwa imwe chechi. Panapa inini ndiri muRoma. Mari yemaRoma haibatwe. Saka chingwa ndo chabva chasakisa kutopinza munyaya dzemachechi. Ita